isusu manje atirwe nenyama neropa. Atisipa kudeura ropa. Atisipa kutsaudza vanhu. Atisipa kuvenganisa vanhu. Asi tiripo pakubatanidza vanhu kuti tirarame tiri mumweya umwe chete. Sana muzikaji. Muna kukwana kachongwe imi muna kutokwana. Munhu mukuru nandifunga kuti muchatomudza chasiyana nemuchatara zvinovaka mutara chanoenda musakwana imi. Muzukuru na problem. Uyiko sekuru. Unozaudi 21 years. Ichigara neutadza kundudza tandakwana. Zvakuone kwane ma next door. Kupiko sekuru ngatitore munhu igare naye uyu. Tano. Chiza. Something. Something. Yeah. Something. Something, Tano. Something. It's something. Chiza. Well. Zvese zvinoda kuti wana pangolini. Taura izvozvo. Taura iwe Pangolini. Mama wada kuti undiroore. Taura kuti ndinoda kuti undiroore. Taura kuti muri kutondipa mari. Edza yaitwaze kusilaipa. Mukaisilipa. Vakaisitele kusilaipa. Toida. Anditika. Mari yamakabhadhara Mr. Kachongwe. Ndoyandiri kuda. Inobatwa nani? Iwe nomane ndebvu. Kwezi ipapa pamoza zvavaita. Hazika na zita rake. Same chigara nemwana kumba mchimuchengeta mwana muchitadza kuti auye kuno chikoro. Aitisa mwana ndiani? Ndini murayiridzi. Aidoforesa mwana ndiani? Ndiye anodofura woga. Ndiwo waendera mudza kunyora zvinene temwa maoko iwewe. Saka unoti imi ndi mudoforesa mwana. Ndiwa. Ora chindipai mari ora zviperi zokuti kwai mwana akaita sei? Ani mazono mwana akadofora. Andina mari. Munechi? Mari ndakuudza kuti iri komiti. Ndio vanobata mari. Inini handibati mari. Komiti. Muri kunzwa? Wakaregera kundudza kuti mari enda kukomiti. Aiwa ndo ina ndazotoziya zvokomiti. Aitisa mwana ndiani?